Vadiwa vateereri tadzoka with another episode pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Regaiti patapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Makadii mukomanashi, ini ndavewo nenyaya yangu. Ndokumbura mundipostirewo sahaiti. Nyaya yandiunza pano inyaya yedambudziko ranetsa mufamily medu. Dambudziko ranetsa mufamily medu nderekudai. Vana vari kungofa zvisina tsarukano. Vana vari kungofa zvisina tsarukano zvamuchose. Saka zvakatangira pakudai. Last year mwana wedu mukomana anga ari musukuru tichigara naye mumusha, akangobuda akati ndoda kumbonotema matanda, ndoda kugadzira danga. Ndobva abuda ndokuenda hake mugomo ndokunotema matanda ake. Time yakapedza kutema matanda akangobva mugomo achimanya ari speed. Hatina kuziva kuti aimanyirei. Vamwe vanhu vaitova mujinga megomo vachitema huni, vakatobvako vachimanya vachimutiza. Saka ini pandakamuona achimanya achivuya achisvika, ndakati ndimire ndione kuti chii chaitika. Akangovuya ari speed achibva anotema baba vavakagara pazasi pemumengo, achibva avatema neshanu. Ndobva vawira pasi ndokusengebwa kuchipatara, ndokuenda kuchipatara ndokunorapiwa, ndokupora. Ndobva asungwa, ndobva aenda kumapurisa, ndobva asungwa ndobva yatongwa matongego ayakatoitiwa nyaya yacho, ndobva abuda kudero. Ndobva adzoka pamba because baba vakati kungadini ngaasagara mujeri, ngaarilisiwe. Ndobva abuda, ndobva adzoka pamba. Saka mwana uyu une dzimwe nguva dzekuti anomboita sekunge anogariwa, sekunge anosvikigwa, zvokuti chero ukamutarisa soka anogona kutora fodhla. Anga ari mwana wekuti anga asingasvuti fodhla, unogona kutora fodhla dhiri hora riya agomona midzanga 5 achisvuta yakatevedzana, achiti kana uyu mudzanga upera unobatidza umwe, uyu upera unobatidza umwe. Agosvuta fodhla yose iyoyo kusvika yapera, ziso rake rakatsvuka kuita chiropa, achingoyeredza musodzi pamwe pacho, facial expression yake soka anenge ari munhu akatsamwa, ane hasha zisingaiti. Saka zvadero zvinhu zvakaramba zvichinderera mberi, zvichingoenderera mberi, achingorova vanhu achikuvadza, achirova vanhu achikuvadza. Ndopatakazotiko izvi zvinhu zvikaizvi zvanyanya, regai tidini tifambe nemwana uyu. Ndopatakatora mwana uya ndobva tafamba naye. Tafamba mukomanashi kwatakasvika kuya, takasvika tikaudzawo kunziko vana sekuru vababa vekurohwavo vakamukira kuchipatara. Vane munhu wavakaponda because kwatakafamba kuya mweya wacho wakatonosvika ukahakiwa, ukataura mweya uya kuti kondine ningi ndakaurayiwa nana ningi so vandiuraya, vakabva vandikanda mumugodhi wanga usingachashandi, ndikarovera imomo ndikatoshayikwa zvamuchose. Nanhasi mapfupa angu ndo maari. Saka ndinoda kudini, ndiri kuda kuripwa. Indai tsvakai kumusha kwangu munondiripa. Ndobva vaya vabvunza vakati unoda kuripwa nei, uye kumusha kwako ndekupi? Svikai, kana muchida kumusha kwangu nditeverei izvezvi, ndokutungamirai toinda. Asi mukarega
muchapera mose. Ndiri kutokuhwirai tsitsi, asi mukarega kunditeerera muchapera mose. Ndokutaura kwayakaita. Ndobva tadzokera kumba paya. Tadzokera kumba, tanosvika kumba tataura nyaya iya. Baba vaya tavavudzavo kuti ndo nyaya iripo. Vanoratidza kuti nyaya iyi vaiziva. Vana baba vavo pavakaita mhosva iyi, nyaya ikamboita runyere kupi, vanoratidza kuti vanga vadova vakomana vakura. Ndobva baba vaya tavavudza, vakabva vanoudzawo mamwe madzikoma avo. Vamwe madzikoma avo ndobva vangoti hawo raiti tasviwa, but nyaya iyi vakaiignowa. Zvazvokuti vakatanga kunakurirana kuti zviri kukwana nhingi, baba vemuimba yakauraya ndibaba venyu chichi, zvezvekungotakunyirana nyaya zviya. Saka zvadero takabva tagara. Mukomanashi akangoti one day pamba panga pasina munhu, achitobva kumombe kwaaibva. Aiwanzoti kana achienda kumombe unoenda nebhemba. Takangodohwa todaidziwa kudoi mwana wenyu apara mhosva. Ndobva taenda tichimanya mhosva iya ndeyei, kukaikuwagura munhu musoro nebhemba, munhu atofa. Apa munhu uya anga ari mutogwa. Apa patosvika paya tomubvunza, ko chii chaitika? Unodoti handizivi. Ari kutoshamisika nazvo, ende ari kutoramba kuti ina handina umbodini, handina umbouraya munhu. Zvadero takabva tafamba futi. Ndobva tadzokera ndokunotaura nyaya iya futi. Mweya uya ndokudzoka futi ndokutaura patsva. Zvikanzi ndava kukupindirai, muchandiripa ndakawanda. Ndava kukupindirai mose, asi ndisati ndapinda mudzimba dzenyu muchatanga mandiripa ndakawanda. Kureva kuti ko iye akatourayiwa nana baba vedu nana sekuru vedu, yava ngozi yodzoka mumusha. Adero ogara pamusoro pemwana, mwana unouraya umwe munhu kune imwe mhuri. Dzadova ngozi mbiri dzava kuda kudini, dzava kuda kuripwa. Saka mukomana asvika, muchiona ndauya pano, hazvina kumira mushe. Kuti tigare pasi semhuri, tironge kuti tibetserane, titsvake kumusha kwemunhu uyo akaurawa nana sekuru, tinoripa ngozi. Vamwe VeHukama havasi kuda, vari kungotakunyirana. Apa mwana uyu mwana wokuti ari kuva mwana wokuti each and every time ari kugara achiva possessed. Mwana ava kutotyisa, chero kuti ungagara padhuze naye, because sometimes kana zvikamubata chero simba raanenge anaro hamumugoni. Unenge ane rimwe simba risingaiti, ende anenge ane dzimwe hasha dzisingaiti. Unogona kutoti masikati zviya ukawa hope, ukatireka nembovata chero pamumvuri, unogona kutongopepuka. Paunopepuka umona ari kumusoro kwako akamira akabata banga. Saka upenyu hwatiri kurarama hwakaoma mumhuri medu, but manje dambudziko kubatana kuri kuramba, kuti tibatane tisorovhe nyaya iyi pamwe chete. Saka maona ndau yavo kwamuri kuti ndiwo tsvaka rubatsiro kwekutiko, ndiwewo kuti vamwe vanozivavo kana kuti vakambosangana nazvo vakadini nenyaya yakadai, uye vakabatsirika sei, uye tingazvifambisa sei, nekuti nyaya yika haisisina kumbomira mushe zvamuchose, haisisina kana kumbomira mushe kana zvamuchose.
nekuti hondo yacho yatiri kugwa nayo yakaoma, panoda kuripiwa. Apa baba nyakutemwa nyakuuraya vanoratidza kuti nyaya vanoisiva ende zvinoda kuitiwa vanozviziva, but havasi kana kutombomutsa musoro kana kuita sei. Vakangonyarara, vakangorelax as if everything is okay, but ndivo nyakutemwa nedemo vakadonhodzokera muchipatara. Vakatotiko ngaadini, ngaasasungwa, ngaadzoke. Vakatobata nemishonga yavakatobata vachigadzirisira kuti mwana yeye adzoke asavharigwa mujeri. Saka ine handisi kuwisisa kuti kana zvinhu zvakamira mamiriro azvakaita izvi, nyaya hombe yakakura kudai, asi vanhu vakuru vasingasumudzi musoro, zviri kumbozama kuti kudini. Ndokumbura kuti kana maposta nyaya yangu mundiudze mukomanashi, ndichapindira mucomment section, ndichazodzoka zvangu ndokutsanangurirai zvizere ndiri free, ndiri panzvimbo yakasununguka. Kana ndawana mukana ndichadzoka ndokutsanangurirai zvizere. ndo voice note ratakatumirwa nahaidhi. zvakangooma hazvo vedu weregai vataenda panyedu inotevera. Vakadii mukomanashi, ndandichikumbira kuti kana mukazoposta izwi rangu itai zvekurichinja pamunoriposta kuruzhinji rezimbabwe. Ini ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ini nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai so. Tiri vanhu vekuti takakura mumhuri yandikangoti imhuri kwainge kuine kubatwa batwa, vanhu vaibata-bata zvisingaiti. Apa ndiri kunyanya kutaura pamusoro pababa vangu. Baba vangu vainge vari munhu wekuti vainge vachibata-bata, asi kubata kwacho inhau dzekuti kwedu kumhuri tiri vanhu vekuti tinobva mumafemili emasabhuku. Saka zvairatidza kuti vanhu vaibata as a way yekuzvichengetedza, because vanhu vaiurayana zvisingaiti mukomanashi mumhuri medu. Vanhu vaiurayana zvakanyanyisa. Even baba vangu munhu aitobvuma kuti ainge aine nyoka yavo. Ivo vaitaura vachiti ndine nyoka yangu, vaiti nyoka yacho inge iri tsvuku kuviri, hanzi ine musoro muviri. Izvi takazviziva mushure mekunge tauya tava kugara kuharare, because ivo baba vainge vachishanda paGMB. Saka kukura kwedu kwose tainge tichigara kumusha, ivo baba ndo vainge vachishanda kuharare vachizoya kumusha. Saka ini pandakazokura vakazoti ndiuye ndigare navo kuharare. Saka ini namai takambouya takambogara nababa kuharare. Saka tichigara nababa kudaro, pamba pavainge vachiloja paigara pachingoonekwa nyoka, vanhu vachingoti tiri kungoona nyoka panapa chikukuviri. Saka pane mumwe musi wekuti baba vainge vasipo, vainge vaenda vachinoshanda usiku, ndokubva nyoka iyi yaonekwa. Saka nyoka iyi kuonekwa kwayo yakambotanga yaonekwa munext door, ndokubva yashaika, asi in the end pane mumwe akazoti ndaona nyoka iyoyo ichipinda mumba umu. Apa mumba macho mainge muchitaurwa mainge muri mumba medu. Saka vanhu ndokubva vatanga kutsvaka nyoka iyaya. Saka vachitsvaka nyoka iyaya, hameno chii chakangoitika. Vanhu vaiti kana vava kuda kuona nyoka, voti nyoka iyo iri mukona umo, magetsi ipapo aibva adhinguka, zvekuti vanhu vakambosvika pakudisconnecta zvose vachiti maybe takakonekta zvinhu zvinorema, because nguva iyoyo vanhu vaiva nemastovhu aya edhaga ayaya. Saka landlord akamboti vanhu vose disconnectai zvinhu zvose tione kuti chii chiri kudonhedza magetsi. But nyoka iyaya yaiti kana yotsvakwa paya, vanhu vakangobatidza magetsi, nyoka iyaya yobva yashaika. Ini ndakazotosvika pakuiona, because vanhu vakazopedzisira vakushandisa matochi. Pane mumwe mudhara aigara ipapo ainge ari gadhi, saka aiva nezitochi rake rainge riri zihombe. Saka ndo rakazopedzisira rava kushandiswa nevanhu. Saka nyoka iyi yainge iri muzasi memubhedha, ndo mayakaenda ikanoungana, but yainge yakaita grey. Padumbu payo apo yainge yakaita white, but iri grey. Musoro wayo yainge isina musoro uya wekuti musoro wenyoka, yaiva nemusoro wakaita sekunge zvakangoita gonye zvezvi, ndo zvainge zvakaita musoro wayo. Saka gadhi vaya vakati vachida
kunotsvanyidzira nyoka yaya mukona because vainge vakabata imwe simbi yacho vaipota vachishandisa kutemhesa maavhokadho pamba ipapo nekuti painge paine muti wemaavhokadho, saka yainge yakaita kunge iri sharp at the end. Saka vakati vachinodzvanyidzira nyoka yaya, baba vavo vachibva vatopinda pagedhi, saka vakapinda vachitopopota. Saka baba vangu vaityiwa zvisingaite because munhu wekuti aitozivikanwa kuti aigona kugwa. Saka vakapinda pagedhi baba vachipopota vachiti mukutsvakei mumba mangu, mukutsvakei mumba mangu. Saka vanhu pavakangogadhiweya paakaregedza kutema nyoka iyaya, by the time yekuti baba vakazonosvika padhoo, vanhu vazoti nyoka yaendepi, nyoka yaendepi, nyoka yaendepi. Nyoka yaya ikabva yatoshaika zvamu chose. Saka ivo baba vaigara vachingotaura, vaiti especially kana ndiinavo because vaizombofamba neni, tainge tiine umwe muzukuru wedu ainge aine garaji rake kwaita zvekugadzirwa mabhazi nei. Saka baba vakazomboenda neni ikoko vachida kunditsvakirawo basa pagaraji remuzukuru wedu. Saka tiri murodhi, ivo vaita sekunge vaida kundiudza kuti vane nyoka, but vaitaura vakawanda manje pamusoro penyoka iyoyo. Fine, baba vakazosvika mukufa, but vanhu vekwedu vanongofa zvinhu zvekuti hazvinzwisisike kuti munhu wacho anonge aurawa nei. Zvezvekungoti munenge muchitorarama, then the next thing unotoreceiva message wotoudzwa kunzi banguru hakusisina, kana kuti sekuru vatoshaya, kana kuti gogo vatoshaya, without any notice zvekuti munhu anombosiya arayirawo. Zvezvongoti munhu anokwanisa kundofira ari pabasa. Ndine umwe muzukuru wangu mukomanashi akangofa, aiva dhiraivha webhasi, but kufa kwaakaita akangofa ari pasteering, zvekungoti vari parisesi hanzi vanhu vakangofungidzira kuti dhiraivha arara, izvo munhu ainge atofa. Pakazonozungunutswa nakondakta, vanhu ndopavakazotoona kuti dhiraivha ainge atofa. Kuti akaurawa nei, zvinhu zvacho hazvitombozikanwe. Even vanhu handiti munoti kana munhu akafa paya obva mati regai timbofamba timbovhunzira kuti ko hama yedu iyi yaurawa nei, but still mukoma hakuna kana anomboita shungu nazvo izvi zvekuti ngatimbofamba. Kwedu afa vanongoti arova. Makuva ekwedu hakuna guva raunombonzwa richinzi rakazonoiswa dombo sezvo zvinoitwa vanhu zvekuti vanhu vanoti isusu tine mutambo wedu tikufanira kunge tichiisira gogo tombstone. Makuva ekwedu mukomanashi zvangoita zvuru, unongoona kuti apa paimbova neguva yazvongoti changova churu. Even guva ramundara wangu pose pandinoda kutaura nemamwe madhara azara kuti ndakachifungidzira kuti tinge tichiuya kuzoisa dombo, but unongonzvengwa. Saka pane time yandakamboti inini madhara, sezvo ndiri munhu wekuti ndakura, saka ndoda kuti ndiuye nehanzvadzi dzangu tiuye tizoisa dombo paguva ramudhara, but takangonzi kana mukaita mutambo wenyu muziva kuti maita mutambo wenyu muri moga, ende mukazosangana nezvamunenge masangana nazvo isusu musazoya muchititsvaga. Saka kana waudzwa mashoko iwawo nevanhu vakuru vacho vanenge vachinzi ndo vasara mudzinza, zvinhu zvokuti zvinonetsa. And also isusu sezvandakuudzai kuti tiri vanhu vekuti tinobva kumhuri yekuti vanhu vazhinji vane HuSabhuku, saka vanhu vekuti vanoita zvimwe zvinhu zvokuti vane mitemo yakanyanyisa, zvokuti kana ukaita nharo dzokuti udaenda kunoisa dombo unokwanisa kuzotopedzisira wasangana nemaproblems ekuti unozoendeswa kwamambo, vamwe vanenge vachiti vanokwanisa kana kutokudzingisa muvhileji. Saka ndakabva ndangosiyana nazvo, but mwoyo wangu unorwadza mukomanashi because ivo baba vangu ndinovarota, but kuvarota kwandinenge ndichivaita vanoratidza kuti vanenge vari mupenyu, vanoita sekunge munhu akavigwa achiri mupenyu because ivo vanofamba neni. Kana vafamba neni tobva taenda pane rimwe rinda iri rinenge ritori guva rinenge richiratidza kuti rabva mukucherwa, zvokuti kunyange ivhu racho rinenge riri pasaidi rinenge ritori ivhu nyoro rere rinenge riri pasi rere rinoratidza kuti guva iri rabva mukucherwa. Then ivo vanobva vaita sekunge vawisidzirwa, but chinhu chinenge chakawisidzira muguva tinenge tisingachioni ini nababa. Saka pavanonowira vanopinda muguva vanobva vatanga kutarisa kwandiri vachichema vachiti mwanangu ndibatsirewo mwanangu, asi vanobva varamba vachingofushirwa. Kazhinji kacho ndobva ndatopepuka. Saka ipapa pamukomanachi ndichikusendera meseji izvezvi zvimakuseni anawo, ndine hope dzandakarota nezuro, but hope idzi kazhinji ndaiti kana ndichidzirota ndaigara ndichikunda, but nezuro vanhu vacho vakazondibata. Ini mukomanachi kubva ndiri munhu wekuti ndairota, ndine vamwe banguru vangu vandinorota. Saka banguru ava ivo vanozviti
vanoita zvekuvhima. Saka kuhope kwangu ivo vanotouya vatori muvhimi, vanenge vakatobata zvinhu zvavo, zvombo zvavo zvekuvhimisa, but zvinenge zviri zvombo zvaishandiswa nevanhu vekudharadhara. Ndozvinhu zvavanenge vakatopfeka, kunyange hembe dzavanenge vakapfeka vanenge vakatopfeka nhembe dziya. Saka ivo vanenge vachiita sekunge vari kumhanyisa mhuka. Pose apa ndeichivaona vachitomhanyisa mhuka musango. Mhuka idzi dzinouya dzakasiyana-siyana, but in the end pavanozondibaya nemuseve, dzimwe nguva vanondibaya nemuseve, dzimwe nguva vanobaya mhuka iyaya nepfumo, but pavanozosvika pamhuka iya nembwa dzavo vachiti vava kuda kutanga kuvhiya mhuka yavanenge vabaya nepfumo kana kuti nemuseve, mhuka iyaya inobva yashanduka yobva yaita inini, but ivo havambovhunduki zvekuvhunduka kuti uyu mwana wangu kauyu wandabaya nepfumo. Vanobva vatoramba vachitondivhiya, vanotoita zvee zvekutondivhiya semunhu ari kutovhiya mhuka, zvekutoti vanototanga kutondicheka nepapa pahuro apa kuti ropa rikwanise kubuda zvakanaka, then vototanga kutondivhiya vachitorasira imbwa dzavo, matumbu angu nei zvose izvo ndeichitozviona nekuhope, ndinobva ndatopepuka zvezvekupepuka zvekutya. Saka ipapa handizoti ndarota ndikati maybe dzanga dziri kuma4 am ndatanga kurota ndichimhanyiswa ndiri musango, but sango iri manje rakakuita sango rekuti kumberi kwanga kuine town. Saka ndamhanya ndichibva musango ndikanopinda mutauni, ndokubva ndaona kuti mutauni umu mandiri mutauni kunoku kwatiri kuno kuPretoria kuno kuSouth Africa. Ndikatoona kuti kuzva nditori muPretoria, but mutauni manga musina kana munhu, mamuri empty. Saka ndanda kumhanya ndichichema manje, because ndachiratidza kuti ndanga ndava munhu wekuti ndanga ndaneta nekumhanyiswa naivo bangukuru vangu, but ndanga ndisingavaoni, but ivo vanga vachiratidza kuti vanga vachihwanda zvezvo zvekuti vanga vachihwanda vari mumabuildings akareba aya vachitsvaka nzira dzekuti vandipfure nemuseve kana kuti vaita zvekundibaya nepfumo. Saka vanga vachindidongorera nemumahwindo zvimwe. Saka inini sezvo ndanga ndisiri kuziva kuti bangukuru building yavari ndeipi kana kuti imbwa dzavo dziri papi, saka ndabva ndatanga kuchema ndakagara pasi. Saka ndakagara pasi kudaro ndabva ndasvika pane imwe imba, ndokubva ndanopinda muimba muyame. Saka pandapinda mumba ndabva ndaona mumba imomo mune mubhedha. Ndichinopinda mumba mabva mapinda umwe musikana uyu anga achiratidza kuti ari kumhanyawo achinditsvaka aina bangukuru vavo, but iye abva aita sekunge andinzwira tsitsi, ndokubva ati wanda pasi pemubhedha, vanhu ava vakakubata vanoita sei vanokuuraya, imbwa dzavo idzi dzinoshanduka kuita zvinhu, but haana kutaura kuti zvinhu zvacho zvinhu zvakaita sei, angoti zvinhu izvi zvinoshanduka, imbwa idzi dzinoshanduka kuita zvinhu. Saka ndabva ndapinda pasi pemubhedha paya. Saka pandapinda pasi pemubhedha ivo bangukuru vabva vapinda, zvezvekuti kana uri kuhope kunyange kana wakawanda pasi pemubhedha, but vision rese richiitika kuhope unenge uchitoriona. Saka ivo bangukuru vabva vapinda mumba muyame vachifemereka vakabata pfumo ravo, but vanga vakatoribata vakagadzirira kubaya chinhu chavanenge vasangana nacho. Saka vatobuda zvakanaka-naka. Pavabuda paya zvakanaka-naka, imbwa dzidzi dzabva dzapinda dzichifemedza ndokubvawo dzabuda. Vachinobuda kwabva kwapinda zvimwe zvainge zvakaita kunge zvivana, zvichiita kunge zvivanhu zvikuru. Saka zvivanhu izvi zvanga zvakapfupika zvekuti zvanga zvichitoona everything that was under the bed. Saka chimwe chacho chabva chati uyu tamuwana ari pasi pemubhedha. Immediately imbwa dziya nabangukuru vangu vabva vatopinda in that room, ndokubva bangukuru vabva vati kuzvanhu zvaizviya, simudzai mubhedha nemubayo. Saka ndazongopepuka mukomanasha, bangukuru vangu vachitotanga kundibaya. Saka ivo vangoita zvekundibaya nechepadumbu. Saka dambudziko rangu mukomanasha nderekuti pacho pavandibaya nechepadumbu, ndiri munhu wekuti ndinogara ndichibayiwa nerimwe bayo racho rinoti kana rikandibata ndichiri kubasa, kunyange murungu ava kutozviziva kuti ndine dambudziko remabayo, zvokuti dzimwe nguva anoti kana akandiona ndichibayiwa nemabayo anobva auya nemabhurufeni. Ndo zvinhu zvinotombondiraramisa iwawo mapain killer iwawo, but bayo iroro pavandibaya nepfumo ravo ndo paposition pekuti bayo iroro rinogara richindibaya. Saka ipapapa ndichitokuitirai voice note mukoma, ndakatodzvanya dumbu rangu because ndiri kutonzwa bayo rimwe bayo risingaiti. Sometimes ndinotomborarama nekuti ndinotora mafuta ndobva ndambopisa mafuta ndobva ndazanganisa nemunyu ndombokwisa.
izvezvi ndichikuitai voice note ndinotonzwa kuti ndine rimwe bayo rakandibaya nechepadumbu zvekutoti ndakatodzvanyidzira dumbu rangu ndichitaura nemi kudai. So mukoma handipostireiwo, handizivi kutiwo ndingazvifambisa sei, nekuti kwedu mukoma kwedu kwakaoma mukoma, kune madhara akabata zviya zvekubata zveHuSabhuku zvekuti munhu anenge achitaura kuti handidi kuti HuSabhuku ubude mumba mangu, saka wacho waunokwanisa kuti ubatane naye mukwanise kufamba, hakuna mukoma. Ndo nyaya yangu mukoma, ndokumbira kuti mundipostirewo kumhuri yeZimbabwe. Awa ndo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tichadzoka zvekare with another episode.